Mwakasimba here vabereki. Tiri paprogramu yeSpiritual Highway. Ndoitwa Fibion Maswera. Ndinobva kuwedza ndokumusha kwangu. Ini ndiri muremba, ndiri musona musoni. Ndagara ndiri muroti. Ndagara ndiri mushavi. Basa iri ndane almost 10 years ndichiriita. Asi ndasati ndambosangana nezvinhu zvakaita seizvozvo izvi. Ndiri kuno kuZBC. Ndinokuudzai kuti basa randinoita iri ndinorapa mazino anorwadza. Within 45 minutes zino rinenge ranyarara. Vane maSTI, vane cancer, ane jeko rake, ane sari. Tichienda pasari, sari idhimoni harichekwe. Ukaricheka rinoramba richiita richibuda. Sari rinotsipikwa nemushonga wechivanhu. Tichienda pamaacids. Maacids anorapwa nemishonga yakati wandei. Asi ine dambudziko rinobatsira. Chinhu chandisingagoni kubatsira ishuga. Shuga nekensa iri muchibereko, nekensa iri munyama mako handikwanisi kuisikana. Chandinorapa ironda randiri kuita randiri kuona. Tichienda pajeko. Pajeko kune jeko gono nejeko gadzi. Jeko gono rinoita kuti usabate pamiri. Jeko gono rinoita kuti usaite mwana. Jeko gadzi rinorapika zvaro, asi jeko gono rinoita kuti usabate pamiri, kunenge kwakuuchikwa. Ndinouchika zvakare vanenge vasingabate pamiri. Right, sari ndichiedza kukubatsirai kuti muzive sari idhimoni, ispiritual. Zvinhu zviri spiritual rinobva kumadziteteguru edu. Chinhu chisingati kuti ubate chinhu chinobatika. Sari hauwane mari, unoita hasha, haufariri bonde. Sari ijambwa rushava-shava. Saka ni sari rinotopedzwa nechivanhu. Ende harichekwe. Ukaricheka sari rinoramba richibuda. Because unenge usina kuritsipika. Kuchipostori vanocheka, vozora malemoni, vozora salt. Pachivanhu inini handicheke sari. Inini ndinotsipika. Ndopa mushonga wokugarira, wokupfungaidza, ndigokupa mushonga wokumwa kana riri mudumbu. Ndopanyaya yesari. Right, masymptoms esari. Chekutanga unotanga kunzwa kuvaviwa kunhengo yako kuzasi uku. Unovava. 2, hasha. 3, pamaprivate parts ako ukaona paine mhopo kana tumapundu tunenge turashi so tunenge tuchingokuvava nguva nenguva. Ndio masymptoms esari. Sari chinhu chekuti ukatoda kuchitarisa kuti uchione, uchida kuchitsvaga kuti unacho here kana kuti hauna, unototarisa unotochiona kuti chiripo. Inini sachiremba wechirume. Ini handidongoreri sari rako. Iwewe kazhinji ndio unouya kwandiri because vanhu vane matambudziko esari izvezvi zvandiri kutaura so munhu andoziva ndine sari because vazhinji vanozviudzwa kumapostori kuti mai imi mune sari, mune jambwa, mune chii. Inini kazvida kuti sari rako ribude ndinokwanisa kupa mushonga wekuti uone kuti une sari. Asi after that unenge wakufanira kurapwa futi sari riya. Saka ni chinhu chinoitika panyaya yesari, nyaya yekuti sari ukaona uchiita jambwa munyama, uchiita hasha mumba umu, uchingoita hasha, sari rinogona kukuita kuti mumwe wako iwe aite hasha, iwe usingaite hasha. Rinoita kuti usafarire futi bonde. Saka ndio masymptoms anouya nevarwere vachitaura kuti ndiri kunzwa zvakati. Asi chinhu chisingapotse kuona kuti une sari, kuita hasha, kuvaviwa zvakanyanyisa maprivate parts nemhopo. Unoita chinhu chinenge chinyama asi chakapfava so. Inini kana ndichitaura ndiri muroti, inini ndagara ndiri muremba. Ndiri muremba tisi vana musoni wamunongonzwa. Right, izvi ndezverudzi. Hazvisi zvekuti hanzi kubvunzira kana tukuita sei. Mumwe nemumwe anozarwa nechipo chake, asi chinozobvutwa nevakachenjera. Asi nichangu ndakaramba ndakaita sei? Ndakabata. Saka kana ndichitaura ndiri muroti, iwewe kana uri murapwa, uchiuya kwandiri, ndinotoziva kutoti hope dzako, nyaya yako iwe, urwere hwako, huda kurapwa nezvakati. Izvi ndakazvirota rimwe zuro, izvi ndichazozvirota here kana kuti. Asi chandinodhira nacho ndichawandiudza iwewe. Handishandi nezvasingaita zvandisingazivi. Inini handikwanisi kusikana munhu. Asi ukauya ukachiti chiremba inini ndine chakati. Mushonga wako nechitoziva kuti uda mushonga wakati. Ndakakufundira inini kumusha kwangu inini kuhedza. Asi ndiri kuhedza ndakaenda kuchikoro chevaremba kumberengo ndiko kwandakafundira. Ndiri herbalist. Ndiri munhu anoziva miti. Ndiri munhu anoziva miti asi ndagara ndiri murodi.
zvinhu zviviri zviri pamunhu mumwe chete. Right, inini kurota kwangu inini ndinorota nyoka kazhinji ichinonicherera muti ichindipa ichitondiudza kuti muti unorapa zvakati. Ndo mashandiro andinoita inini. Saka ndikaziva kuti uyu muti uyu ndewejeko handichatokanganwa. Ndikaziva kuti muti uyu ndewechakati handichatokanganwa. Imwe yaexperience yekugara nebasa nekuziva zvakawanda plus ndakakurira kumusha. Saka miti ndoita sei? Ndoiziva. Nyaya yematatya iyi yakatangira kuMabvuku. Ini ndiri kugara kuEastview now. Ndakatouya kubva kumatebheleni ndichiuya muno muHarare. Ndakadaidzwa nevagari venzvimbo iyoyo vakanditi chiremba kwaita nyaya yematatya. Munokwanisa here kumisa matatya kuti asaramba achibuda? Matatya aya aibuda pamwana ane 5 years. Right, pamatatya apa aibuda kumwana inini ndakakwanisa kuti kuna varidzi nzvimbo inini ndinokwanisa kumisa matatya kuti asaramba achibuda. Because kwangu akabuda matatya aisvika 7. Rechi 8 datya rakabuda ini ndiripo. Right, datya iri rabuda iri ndakakwanisa kumisa dambudziko iroro nenyoka yenzi inofanira kubuda kekupedzisira yechi 10. Mwana musi wandakamupa mushonga ndakamupa ari makiseni kuma 8. Rakasara rosvika kuma 10 11 vanhu vaungana vachida kuona chiitiko chipi ichochi. Right, chiitiko chichiitika chakatangira pakuti mai vane mwana uyu akabuda matatya vailoja. Pamba pavailoja paive nemudzimai aigarapo, muridzi wemba. Muridzi wemba uyu akanetsana namai ava nenyaya yemapo, kutaura nyaya dzemapozi. Vanetsana nenyaya dzemapozi. Zvakanziwo zvawabva pambapa uchafanira kutora mapo aangu. Mai vaya vachibva vaita sei? Vachibva varamba nemapo aya. Varamba nemapo. Mai ava mai vaive roja. Mwana wavo aipota achinokumbira ainorara kumba kwalandlord. Saka ni paainorara kumba kwalandlord, mwana walandlord aisodomaiza mwana uyu ane 5 years. Iye mwana walandlord ane 13 years. Mai vake vakanonoka kuzviona, vakazozviona muna October, asi zvinhu zvakatanga kuitika muna February. Vazozviona ndobva vati gara pasi vari pachezvavo nalandlord. Vakati toita sei nedambudziko vana vachireketa. Ngatirapisei mwana. Vakawirirana. Asi vawirirana mai nyakubereka mwana aisodomaiza. Vakanzi musamhangare mapurisa. Kuti ndo zvaitika. Saka mai vaya vakanomhangara. At the moment vakanomhangara vakabva vaudzwa kuti muchazviona. Right, amai vaya hana kutora nguva. Mwana akatanga buda mai matatya. Saka vakangoziva kuti kwandakanzi ndichazviona ndikoko kwaitika zvinhu zvipi izvozvi. Matatya aya abuda. Matatya aya inini ndini ndakaita kuti datya rekupedzisira ribude. Landlord akazviziva nemhaka yekuti pakagarwa nyaya iyi akazvibvuma. Akazvibvuma kuti mwana wangu aisodomaiza uyu. Asi iwo sanomhangara kupi? Kumapurisa. Togadzirisa nyaya iyi torapisa mwana. Asi mukadzi uyu nekukacha madzika kwaakaita kwezvimwe zvinhu zvaangaona kumba kwalandlord. Paaigara kumba kwalandlord akamboona landlord wake aine hurume hwavanhu hwaaive nawo. Saka akabva akacha madzika kuti munhu uyu ane something, ane zvinhu zvaanoita zviri spiritual. Saka handikwanise kuti ndirege ndizvinyarare because pachazoitika zvikuru zvinodarika zvipi izvozvi. Dhoketi rakavhurwa. Asi dhoketi ravhurwa iri harina dhoketi nyaya yakavhurwa muna October. Yataurwa muna October nyaya iyi. Kuzosvika mana yaramba akazobuda matatya, akatanga kubuda matatya zvamanje manje. Last year zichira kuti nyaya yanga yakatsikwa tsikwa. Kuti izofumuka nyaya yekuti ibude pachena. Ndini ndakazoita kuti nyaya idzi dzirambe dzichiita stage yadzavi. Kesi iyi kuripoti kwakaitwa yainzi mwana uyu ari kusodomaiza mwana wangu ane 5 years. Ndo maripotero yakaitwa. Nyaya iyi payakaripotwa matatya anga asati abuda. Yave nyaya yekusodomaiza ndo nyaya yakaripotwa. Yaripotwa mwana hana kusungwa, hapana matanho akatekwa. Kuzosvika mai vaya varamba vachikwidziridza nyaya dziya kumberi. Right, ndichitarisa matatya aya ndichiwaona inini live. Matatya aya muchiona nemaziso imi munoti matatya. Asi matatya. Mishonga. Ndingangoti zvidhoma zvavo, zvinhu zvavanoshandisa ivo pakuita mabasa akaipa akaita
kuratidzira sezvaakaita. Muchaona matatya muchaona ane cutex nzara 3 ese matatya ese andakaona inini aine cutex nzara dziri 3. So ndichabata kana kuti ndichaona paangari raisaratidza kuti idatya remubvura, rairatidza kuti idatya respiritual, chikwambo, ndochaitoti chikwambo, zvivanda. Pakabuda matatya mai vanga varipo, mai vemwana vanga varipo, asi varidzi venzvimbo vakakwanisa kutora mai nyakukonzeresa kubuda kwematatya, vakavabvunza kuti imimi after masungi mwana uyu zvazoitika zvakati, pazobuda matatya, sei zvazodai? Hamusiri mheme kuzviita, munozviziva here? Vakati handizizivi. Right, maprofita akashedzwa, ndingangoti vana madzibaba vakauya vakati wandei, ndo vaiprofesaisa kuti pachawanikwa, pachabuda nyoka, pachazobuda matatya akati, asi vaitadza kuzvimisa. Vaingokwanisa kuvaudza zvinhu zvisina zambuko. Inini ndindakazokwanisa kuskomisa kuti matatya asabude nenyoka yacho, kuti munhu ararame. Hapana patingati munhu anoramba achibuda matatya kumashure kunoita tsvina uko, munhu aurarame. Pandakadaidzwa inini ndakaudzwa navaradzi venzvimbo kuti muno muchiremba semazira tinokuitai, kune basa rirabuda uko, kune matatya abuda uko, munokwanisa kuzvimisa here? Ini sezvo vaindiziva ndichidaidzira zvemazino, ndakavaudza kuti inini handei, asi ndichanobatsira mai ava zvisina kubhadharisa pai mukati. Inini kufumura chinhu chakaipa ndinofumura. Inini ukaita chinhu chako chakaipa chine huspiritual, chine hurombwa mukati, ndinofumura. Ngirozi yangu inini haina hutsinye, ine tsitsi. Handina ngirozi ine hutsinye, ine tsitsi. Inotoda kutoti mondoro iri pandiri inini yangu yekwana Musoni inotoda kutoti ndibatsire vanhu vazhinji zvisina kubhadharisa mukati. Inini zviri pandiri, ndingangoti kubva kumashure uko, ndambokuudzai kuti ndagara ndiri murodi, ndagara inini ndakazarwa nditori nechipo ichocho. Mumwe nemumwe ane dzinza rani, dzinza rake. Rangu dzinza inini ndagara ndiri mushayi, ndine zita rasekuru, ndonzi Fibion Maswera. Fibion Maswera, Fibion izita rasekuru vangu inini, ndosaka ndakapuwa zita iroro. Saka ndikutedzera mabasa asekuru vangu. Sekuru vangu vakafa inini, havana kana gwenzi ravakandiratidza, asi gwenzi ndakurirota nhasi. Sekuru vangu vaita se vafa. Asi chakaipa, hondo ndinopedza nehondo, hondo inopera nehondo. Chero zvadini, ane dambudziko rake, chandisingakwanisa ndechekuti wotaura kuti ndine nyoka yangu iri umu, ndida kuti ubate nyoka yangu, zvekundiedza izvo handiite. Asi kufumura zvinhu zvakaipa ndofumura. Inini zviri pandiri, ini handina kubikwa, handina kuita sei. Ndiri munhu wekuti ngirozi yangu inini Mwari chaiye chaiye akatoti ndo inini nango kukanzi zvinhu zviite sei zviite sei, inini basa iri handife ndakarirega kuriita, because ndora ndakatumwa pano pasi kuti ndiite sei ndiriite. Saka inini nango kukanzi kune chakati chandisingagone ndokudza kuti handiite sei handichigoni. Izvezvi ukati une nyuchi dzako, uda kubviswa nyuchi dzako iwewe, hauchadzida, ndinobvisa. Hazvinei kuti dzakaita sei. Chandisingadi ndechekundiedza masimba angu. Handidi munhu anondiedza masimba angu. Ngirozi iri pandiri inini, ukaona yagumbuka, tosiyana kumapena chaiko. First thing yandakaita, ndanzibatsira mai ava, ndakavapa mushonga. Mushonga wandakapa, ndakapa mwana wavo mushonga. Mushonga wandakavapa inini, ndakavapa kuti uuraye nyoka nematafi ari mudumbu, kuti zvinhu zvisarambe zvichiendai kumberi. After that ndavapa mushonga uya mwana uya akachaya kudurura zvaanga asati amboita sei asati amboita, zvichireva kuti zvinhu zvaifanenge zvichibuda mudumbu make zvakatobuda, zvinhu zviri spiritual, hamuchakwanisa kuzviona because ndazvifumura. Right, mwana adaro, pakaita ndingangoti pakaita chaunga vanhu vakati wandei vachida kuziya nekunzwa kuti zvinhu zviri kuita sei zviri kufamba sei. Ndakazoratidzira vanhu kuti matatya akabuda mwana ndiwo ayaya, asi pakazouya varuzhinji matatya ndandauraya because ndandaona kuti anogona kukwanisa kuzoataka vanhu because zvai zviri zvidhoma, hatiti matatya ba. Matatya acho ndinawo zvese, mavideos zvese nezvaitika zvese ndinazvo. Saka nyaya yapo ndeyekuti mwana uyu akazenge akusaenda kutoilet.
achienda kumasikani mwana uyu akaonekwa achinzi ane henia. Aonekwa ane henia zvichireva kuti matumbu akanga akamonana vai mukati. So ezvinezvi nyaya iripo ndekuti mwana uyu akabviswa munzvimbo yeMabvuku akaendeswa kumusha wewedza kuna gogo vake ndokwaari. Landlord akauya pekutanga pasati panyanyoungana vanhu vakawanda, akakwanisa kutaura mashoko akataura, akataura kuti hai inini nyaya yangu iri kumapurisa saka ndisiyanai neni. Ndobva adzokera kumba kwake. Asi adzokera kumba kwake vanhu vakanoungana pamba pake vachiti tiri kuda hurume hwedu hwawakatora hwauinawo mumba umu. Pakaungana vanhu vakawandisa zvisingaiti. Akada kubuda achitiza, I don't know kuti aida kuenda kupi. Vanhu vakazosvika pakumubata vachimurwisa vachimuudza kuti tiri kuda hurume hwedu hwawakaita sei hwawakatora. Kusvika pazouya vemutemo ndo vakazokwanisa kununura dambudziko riya mukadzi uya akabva aenda mumba make. Right, vachitaura in short, pavakabvunza kuti izvi zvinhu zvehurume uyu muri kuhudii, vakataura kuti hazvitaurwe ndezvebasa. Vataura kuti hazvitaurwe, inini sekuziva kwangu inini hurume hwakangofanana neropa rako, mishonga yezvikwambo, mishonga yezvinhu zvavo zvavanochengeta, mishonga 1 2 vanonotengesa. Vakatovapindura shoko rekuti tinonotengesa vachiwana mari. Asi kunotengesa havasi kunotengesera munhu ari njeye akangota sewe, vari kunotengesera kune vanhu vanoitawo zveurombwa izvozvizvi zvekugadzira zvekuchengetawo zvinhu zvipuka zvavo zvinodya, ndio mishonga yazvinodya, zvakangofanana neropa rako hurume ihwohwo. Mai ava kana inini havana kuda kundirwisa, ndakavabvunza kuti mai matatya munoaziva here? Vakati handiazive. Ndoziva matatya ekurwizi aya handiazive. Ndikati hapana chakaipa. Ndikati mune chokwadi here nechiitiko ichi mushure mekunge mwana wenyu asodomaidza mwana uyu? Vakati hayi handizizive, nyaya yangu iri kumapurisa, inisiyanai neni. Ndo mashoko avakataura. Asi ndakavaudza kuti inini kana zviri zvenyu vari vana venyu ndakuvauraya. Havana shoko rakandipindura. Asi mushure mekunge ndadaro inini makambenge mauya kansela venzvimbo iyoyo, vaive kansela last time, vachida kubvisa mai ava panzvimbo ipapo, vachida kuvaudza kuti ngavaregedze zvavari kuita sei zvavari kuita. Kansela vakazvimba makumbo, izvezvi vari kurwara nekuda kwenyaya iyoyi. Asi inini hangu mai ava kwandiri inini, kubva musi wandakauraya zvidhoma zvavo, zvipuku zvavo kana zvikwambo zvavo, handina chandakaona. Ende ndiri kutarisira kuti ndichamira namai ava nemhuri yavo kusvika dambudziko iri rapera. Vabereki vemhuri vakauya tikagara pasi, inini sachiremba nababa vavo vakandibvunza kuti zvinotoita sei. Baba vavo vanga vataura kuti mhuri ngaibve munzvimbo yeGazebo iende kune imwe nzvimbo. Vanhu ava havana mari, vanhu vari kutotambudzikawo, ndosaka ndakavabatsira zvisina kubhadharisa mari mukati. After vaudzwa mashoko yavo kuti vabvepo, nanhasi havana kubva, vari ngoripo. Vari kuramba vakangofesana nemunhu ari kukonzeresa nyaya idzi, akutovapomedzera zvimwe zvinhu zvakawanda nekuda kwenyaya iyoyi. Saka vanhu ava vanotoda rubatsiro rwakakwana kuti vabve pamusha papi pavari. Vabereki vavo vakavataurira kuti ibvai pamushapa, tsvagai kumukokuroja, muende kana kwamurerwa kana kuchitungidza, kana mubve nzvimbo ipi iyoyo. As long muchigarapo muchifesana nemunhu iyeye, munodzimara matoitwa zvisirizvo. Nyaya iyi ichitaurwa ichiripotwa haina chakafamba. Nyaya iyi yaitika izvezvizvi pachena, havasi kuteka matanho, vari ngoramba varipo. Plus pavari nepanogara mai vaya vandopfuura nepamba pavo everyday. Saka mai ava vane chatinoti chivuno, munochiziva chinoti chivuno? Chiriko chinonzi chivuno. Chivuno vanhu vanoshandisa mushonga kuti umutye usawane any step kubva pane step yekutanga. Inini sachiremba, inini ndakauya ndichida kupedza dambudziko remwana. Handina kuuya ndakafesana namai ava, ende handina kutombokurukura navo, ende handine navo. Inini chandinokwanisa ndechekufumura uroyi hwavaita pamwana, ndiwo ndokwanisa kungoita sei kungodembura chete. Asi nekufamba kwenguva ndichaita zvekuti ivo vabve pamusha paya
ndichafumura zvinenge zvagara zvinenge zvichiitika nguva nenguva, because hasha dzavainadzo mai vavo nababa vacho zvekuti dai ndaiva navo nhasi muno mainzwa zvakawanda pano pamhepo. Vane maprevious ende vane hasha dzisingaite kubereka kunoita kunorwadza. So chinhu chandamboedza kukutaurirai kuti hondo inopera nehondo, asi haufanira kutora mutemo uchiuisa maoko mako. Unofanira kuzvidzikamisa hana yako, nyaya yesovhwa ionekwa kuti inopera sei. Ndo nyaya iripo. Zvidhoma izvi matatya zvandiri kubvisa kumwana uyu, inini ndindaigona kubuda matatya yawo. Simba rine munhu akaita kuti matatya abude. Nanhasi muri kuona kuti ane simba, asi kwandiri inini haana simba. Inini sekurema kwandinoita, chandinoziva kuti inini ndinorema. Inini ndikapinda mumusha menyu, ndikaona kuti mumusha menyu mune zvinhu zvirimo zvandisingakwanisi kuti ndizvibvise, ndinokuudzai kuti zvandizvigona. Asi kana ndichizvigona ndinokuudzai kuti izvi ndozvigona. Handitache chinhu chandinonyatsoziva kuti handigoni. Ndinotokutaurirai kuti apa pakarema. Asi inini kana zviri zvinhu zvakuda kuti zvifumuke, inini chandinoziva ndechekuti ndofumura. Chinhu chinozoita kuti tizodududza kazhinji panyaya dzemari, handingafire zvinhu zvemumwe munhu inini zvandisingazivi. Zvinondibata zvinhu zvezve matatya anogona kutotanga kutobuda inini, upenyu hwangu inini hwatoenda padhenja nekuda kwematatya. Saka ndinoda kuti kana ndawana cheruviri kana kuti mudzimi yangu inini indimiri irwe neni, ndosaka ndichida mari yemundiro yekuti ndikwanise kukubatsira. Ndinofa panapa ndaurayiwa nezvinhu zvenyu. Mari yenyu haikwanisi kutengesa haitenge bhokisi chairo, haikwire bhazi kuenda kuwedza. Saka ndinotoda mari yekuti ndikwanise kuti pakaitika chinoitika tinokwanisa kuwana yeupe. Inini ngirozi yangu ine tsitsi, ndambokutaurirai. Ndinokudza kuti sungunuka pane zvawinazvo. Ukaona ndakukuchaja ndechitoti game over. Chandiri kutaurira ngirozi yangu inini inondiudza kuti apa uri mutete, apa uri mwombe. Saka inini inotondiudza ngirozi yangu kuti izvi wakutacha idzi magetsi izvi. Musi wandafonerwa nevekubhinga vekutaura zvezvipoko, makambovanzwa? Kune chipoko chiri kunetsa kubhinga, chiri kuwanika masikati. Ndakafonwa nevanhu ava vakauya chipoko ichi chiri kuprofita vanhu. Musi wandafonerwa nyaya yechipoko, ndakanzi munozvikwanisa here? Sezvo vanhu havangavanzwa nyaya yematatya. Ndakati ndisendere chipoko ichi, vakandisendera. Ndakachirota chichindibvunza kuti iwe ndiwani. Kune vanhu vanokwanisa kumutsa munhu akafa kumakuva achiuya live waya masikati machena. Zvinotyisa, zvinovhundutsa. Asi inini ndozvipedza. Kufumura chakaipa, ndofumura. Vakandibvunza ndikavaudza kuti ndinokwanisa kukubatsirai. Asi nanhasi handakuvaudza nyaya yemari. Ndakavaudza kuti ndinokwanisa kukuita kukubatsirai. Chipoko icho ndiche chitonga. Chiri kubhinga. Izvezvi